Kwazai vatari veSlyMedia TV, ndinokuchinganidzai pachirongwa chino. Zita rangu ndinonzi Daniel Kachere. Nhasi tabuda takananga kudziva raSeko extension muno muguta reHarare, uko kwatanosangana naGogo Doctor. Gogo vane dambudziko ravo rakatanga mushure mekunge vasanganawo netsaona mugore ra2017 vachibvawo kunhamo. Regai tipinde nemo tinzwe Gogo vachitsanangura dambudziko ravo iri. Matangira aro ndakaita accident ndichienda tichibva Green Forest kunoviga muvakidzani wangu kuGlenora kwandakakurira. Ndopatakaita accident, bhazi rekwaNjengwa rakarovana negonyeti, ndandakagara kumberi. Saka ndizoziva hangu kuti chakazoitika ipapo kusvika ndizosvika kupi kuparire Nyatwa. Saka pandakazenge ndamuka ndakangoona musoro wangu ndowanga wakati wakazvimba, ndakabhandejwa. Saka ndakaona kunge ana chiremba vakangotarisa zvemusoro, havana kuzonyatsopedza zvimwe zvese izvi. Saka ndakatanga ndichirwadziwa iri tsapfu iyoyi, ichingorwadza, vanhu vachingoti ndo zvinoita accident zvinoita sei, zvinopora. Ichingorwadziwa mbijana kusvika dambudziko rakutoenda richikura zvezvoti kufamba, ndikafamba distance ndototanga ndakwiza tsapfu kudai ndoti ndifambe. Ndikatadza ndikarega kukwiza handikwanisi kufamba, rinenge ratooma gumbo rakutonetsa kusumudza. Svika zvangoenderera mberi kusvika pandakazosvika pakuti regai ndimanikidzire kutsvaga kuti ndowana mari kupi yekuti ndakanzi nditwe maMRI scan. Saka zvakanditorera nguva kuti ndiwane mari iyoyo yekuti kwamaMRI. Ndakazomanikidzira ndikanoitwa kwaHarare Hospital 360. Ndaitwa MRI iyoyo, vakanditi inini MRI iyi hatipe ripoti panapa. Yavanoti history yacho yavanenge vaona kuti chii chakadhimejeka mumwiri mako. Ndobva ndazoenda kuna Dr. Hove, ndovakazonondibatsira vakandiitira ripoti iyi. Vandiitira ripoti ndovakanditaurira kuti madhiski akabva panzvimbo maviri. Ndofunga pakurohwa kwacho kwandakaitwa nebhazi ikoko, because masiti anonzi anga akanditsitsirira kumusana. Saka vakati madhiski aya kuti adzoserwe anoda operation. Saka mukugara kwangu manje ndizowana mari yekuti ndingakwanisawo kuti ndinonooparetwa. Zviri kutondikunda. Nokuti ndakatomboitirwa makotesheni ezvekuIndia. Pakanyorwa about 23,000. Ndikati handina kwandinokwanisawo kuiwana. Saka paupenyu hwangu ndotorarama ungogara wakabata mapiritsi, mapainkiller. Wangonzi unonyorerwawo iwayo, dzimwe nguva nemari yacho unoishaya kuti unotenga, nokuti unenge uchitenga kamapiritsi aya anotoda remwedzi wese. Umwe hafu pausira ipapo unongomuka uchirwara. Because marwadziro acho haasi ekuti anombokupatira. Nokuti apa unonga kutonzwa kuti unorwadziwa, dzimwe nguva ndinechirwadziwa kusvika kana mugotsi, maoko ese anorwadza kusvika. Saka ivo vanobva vati dambudziko iri rinenge rakudhonzawo arthritis, iro dambudziko irori randinaro remadhiski iri. Anonzi akaita slippery, akabva panzvimbo ndobva anotsikirira tsinga. Saka tsinga iyi ndoiri kunzi inofanirwa kuti itese ioparetwe, igadziriswe. Saka inini mari yacho yekuti nditoenda kunooparetwa neurosurgeon wachona wandakambotaura nawo, Dr. Moyo wacho chaiwo, ndakangozoguma kuti kusejari kwavo handina kutokwanisa kutoendako. Vakanga vatonditi vanoda 100 US. 100 US yekuti vaone kuti vanoita the way forward papi, kuti vandipe maquotation yekuti vanokwanisa kuti ndioparetwe muno muZimbabwe. Zvisiri zveizvi zvekuenda kunze kwenyika kuIndia. Saka ndakangogumawo pakuti $100 ndo yaidiwa. Saka inini $100 yacho ndakaishaya. $100 iyi ndiye diagnosis kuti vaone kuti mungada kupurowa operation yakaita sei. Asi muchikurukura navo havana kunge vataurira kuti kana mawana $100 titozoona kuti range yeoperation havana kutaura kana estimated range, despite yekuti havasati vaona kuti zvakamira sei. Handina kumbobva, hatina kusvika ipapo nokuti
Vaiti vanoda kutanga vabhadharwa chii $100 consultation yacho yekuti ndivaone chiremba. Chiremba vochiverenga mapepa angu aya vochiona kuti inonidha mari operation iyi kuti vaiite. Matsanangura kuti mapirits amunomwa imhando ngani uye anorenja mari zvakare? Mapiritsi andoshandisa akawanda because ndinotobayiwa injection iyeye yavanoti depomedro. Iroro ukaritenga rakadaro rinenge richida 22 US randine chibayiwa racho. Anokubaya wacho, chiremba wacho anodowo mari yake. Tozoita mapiritsi ndinonwa pregabalin mwedzi wese, celecoxib mwedzi wese, ana prednisolone. Ndinotonwa mapiritsi akawanda kuti ndikwanise kunanaira. Ndikanga ndisitorina mapiritsi kana kutofamba semawira maite pandinototadza. Ndinchitorwadziwa zvokuti ndinchitodhonzwa musana anonzi masuppositories diclofenac. Ndinoita ekupfekedzera kudai. Iwayo ndikapfekedzera anotembenga ari nani. Asi kuti ndashandise semunhu ane problem yemaulcers, ndinotenge ndichitoda nesimetedhini futi yekunwa mwedzi wese ndichishandisa mapiritsi aya. Ndikaripfekedzerawo rorega unonyandura mudumbu mwe. Saka tori dambudziko rototi randinetsa. Ndanofunga ndaane 8 years manje ndichirarama upenyu uhwu. Asi iye zvinezvi dambudziko riri kuenda richiita sei? Richikura. Kuti kunyangwe pamubhedha ndaneta mubhedha urimo wakanzi taga iwoyo wakaita chifuwo wakaita tiki, ndikatengesa mumwe wacho ndandinawo ndikanotenga mudiki wamo. Asi ndirare ipapa handikwanise, ndotoda kurara panzvimbo pakamanikidzika seapa, ndipo pandinorara. Ndikarara pakatambanudzika handirare. Ndinchirwadziwa. Enda kutorwadziwa zvokuti kana kumuka kwangu makusendi ndakatomirwa. Ndinchitotadza kana kumira. Enda kutorara pekuti ndakarara kudai ndorara ndakaita zvekumanikidzika kudai. Tonge nyama dzakaita kuunganidzwa kudai. Saka marwadzo acho mazuva apera aenda ndakumbozvimba, makumbo acho achizvimba nefesi. Dhokuta akati aiwa tsinga hadzisi kunyatsofambisa ropa zvakanaka. Imimi pakurarama manje ndikunzwa mari dzese dzamataura dzemishonga. Mukurarama sei? Chii chinokuitai kuti mumbowanawo iyo mari yacho yekutenga mapiritsi iwaya? Pamwe ndinombotengesa izvozvi hembe zviri umwe zvimabhero izvi. Kudhara ndaikwanisa kuenda kunonzi Copacabana kuyo ndonotsvagawo zvinenge zvadzikiswa ndotorowo izvozvo ndozvondoya nazvo ndichitengesa. Zvinezvi handichakwanisa, ndakanzi nachiremba mufanira kutakura chinhu chinodarika kana 2 kg. Ende zveshuwo ndikatozviita ndikatakura chinhu chinorema kudarika 2 kg ndinenge ndinorwadziwa. Zvakafanana nezuro ndakaedza kuwacha gumbezi ramaona riri pawaya, ndakawacha ndega ndichiedza kuti ndiwache, ndakatozorara nekudokerwa ndakutotadza kufamba. Saka ndo zvinhu zvinotondiraramisawo izvozvo zvokuti ndikanhongawo zvihembe nehembe dzangu idzodzi dzandani nadzo dzakawanda ndodzandinototengesa. Mwedzi ipa mazuva apera ndaitotengesa bhutsu dzangu nokuti chero kupfekedza makumbo acho kupfeka bhutsu achada. Saka bhutsu dziye ndodzandanga ndichitotengesawo. Ndikatengesawo ndowanawo ndotengawo upfu. Ndikatengesawo ndowanawo kutenga mushonga. Ndikatengesawo tengawo turitizi dzemafuta isati kuti mhuri idye. Kune wakatarisa wakasiyana siyana izvezvi. Ndezvipi zvichemo zvamungada zverubatsiro rwamuri kuda kuti muraisire kana mari yekuti muite kana operation kana kusustaina mishonga yamuri kutenga pamwedzi? Ndaifungidzira kuti ndawanawo vanhu vanondibatsirawo kuti ndikwanise kana kuita project yehuku yekuti nekuti pakaiswa riri danga apa unoona nairo uchipinda imomo handingazotadzawo kufidha huku. Woitawo uchifidha huku dzachona kana dzakurawo uchitengesawo wanawo mari yekutenga mishonga. Because mari yekuti ndiwane yekuti ndinokwanisa kuoparetwa handikwanisi. Ndiri kuti udzai vakatarira pa
tinoshandzana nevanhu vakasiyana-siyana kuti vanokwanisa kubatsira chii chamunenge muchida kuti vakuitirei kuti muzosvika kuti muzooparetwa. Zvavangandiitire izvozvo utogona kutirwa kana ndingahodherwe chii. Ndine kanhingirini kangu katakishopu kangu kari kurodhuku. Zvokuti kakavako kakaitawo takishopu yekuti ndikahodherwawo kana gurosari ndogarawo imomo ndichiita sei ndichitengesa. Nekuti dambudziko rangu iri kushanda kana kufamba-famba ndokwarisingazvaridi izvozvo. Ndikagarawo panoenderanawo nekuti ndagarawo ndikasiye zvakafanana nekuti mutakishopu unogarawo pamwe wombozvambararawo uchiita sei uchitengesa kuti uwanewo kurarama. Because pari zvino hapana zvandiri kuita ndanitorarama naizvozvo kuti ndinototorawo hembe dziri muwodhiropu ndotengesawo dzangu dzandinopfeka dzacho ndo dzandinototengesa kuti ndione kuita sei kuti ndiwane mari yekuti tishandise kudya pamba. Aiwa, tinotenda Gogo nenguva yatapa. Tinovimba kuti pane vatariri vakatarira pachaitawo vane mwoyo vane homwe dzakadzika chero vamwe vasinawo vanongozvipira kuti aiwa Gogo avatanzwisisa chichemo chavo vanokwanisa kuitirawo chimwe chinhu. Tingoramba tine tarisiro dzakadaro. Ndiyo nyaya yavatariri yatsanangurwa naGogo. Ndofunga mangazvinzira mega kuti dambudziko iri rakuvashungurudza nekuti zvimwe zvinhu zvavakunza zvakutoita sezvo zvikutoita wese vakutadza kufamba kara vanga vari munhu aizviitirawo zvinhu zvake achienda mudhorobha kunana Copacabana vachitengesawo tunhu kuti vawane raramo, asi varidzawo mhere kwamuri vatariri kuti kana pane anokwanisa kuvabatsirawo pamwe anokwanisa kuvaitira kana kaproject yekuti varaize mari kana kuvadhonetirawo idzo mari dzacho kuti vakwanise kuwana mari iyi voenda kumadoctors kumaspecialists kuti vaitwe operation yedisc replacement iyi. Mavanzo vachitaura kuti vakambokotwa 23,000 kuIndia, asi imo muno macho vakangonzi vangowana $100 vanogona kuitwa mascan ekuti vana chiremba vakwanise kuona kuti mutengo wekuti vachiitwa operation yacho vanenge vakamira sei. Semazuva ose tinoziva kuti vatariri veSlyMedia TV hamumbotirasisi, tikauyawo tine vanhu vanenge vachiridza mhere. Kana muchida kubata Gogo direct munovabatawo panhamba dziripo pascreen dzatakaisa izvezvi, kana kubata inini personally through SlyMedia TV kana panhamba dzangu zvakare dziri pascreen apa. Tinokutendai nekuramba muchitisapota nekushare nekulike zvinhu zvose zvatinokubudisirai zvakasiyana-siyana munzvimbo dzakasiyana-siyana muno muZimbabwe. Ngatisanganei zvakare mune chimwe chirongwa. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.